Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Tachakanaka vakari vachitera simudanso. Yes no now chichaona skimbo pasore gondo TV. Nasi munau chedu chinobata nyaya dzakasiyana-siyana. Sekalana mukurumukuru wemabhandichi uyo akabusa rimwe album anzi Jamba Ngoma. Ndichikungonzwa uri kuchirire zvaro mushure mekunge angasina kugutsikana nerakabva kunobudisa anzi My Time. Izvi zvakaita kuti achinje maskiri. Izvi zvakaita kuti ave nezvikure pastage kusvikira zvatemwa. Akomana isu tichikura tendo tichigure zviri dangerous. Azvirohwe zvakumhanyisa wakadona wakawara ronda racho haripori asi chigure zvakarohwa nemageto youth pastage zvakabuda konti. Ichi mchizvonerawo mega. Dine message matsaga chuma manya na upenyu wako ende what's always say Thomas Junior Kune mapromota yarunyepera maartisti. Uyu promota ndiye akanga akatora Choki Vibes, Amara Brown naFungisai achivaisa kuSouth Africa. Uyu anova akazovatiza vakasara vamagunduru kuSouth Africa. Asi dai pasinawo Mistopher Promotions iyi yakazovamirira akazovatengerwa matiketi twadzoke akomana panga pakatoipa. Uyu ndipromota ari kunzwe kuUK yanzi Maenda ndosita rake. Ameno kuti mapromota waye anenge achida kuti isusu maartisti tiite sei tode kusapa nguva yakaoma akomana hazvina kunaka. Winky D mukurumukuru wemagafa uyo akabudisa video yakadisappointa mafanzi ake yange iri off topic aisatomboenda nezvaimbwa. Handizive kuti Gafa president vaifunga kuweza kuda kuita sei. Samapurobulemo ese tsvaga kuva malaga masaida mawhisky kunyangwe masese. Kana pane zviri kukunetsa uya tozvitapudza zvese. Tora sipi uone magic zvinoshamura zvese. Maproblems ese disappear. Ndinoda kumboita happy ndisiye. Killer T vachairman God Property vanova vakabva kuburisa album newanhanzi Bvudza Chinzwe. Iri ndiro rinova album rekurirwa pamaalbum ese akabuda. Tongoti Killer T ngoma kumberi rambe makadaro chairman. Soldier Love Chibaba Baba uyo asiri kunzwa mushe negumbo rake uri kuchipatara. Tongoti Getewo Sun Chibaba tinemi mafanzi enyu Zimdance waisa message anzi murimo mumunamato munoita bho aikone kutya Mwari anemi. Tozotiwo pa 24 December apa tichipinda pa Cape Town skimba nenga aripo neMistopher Promotions paposta murungoona riri pa screen penyu. Aiwa usasare inonzi Mistopher Promotions. Toenda kumberi kamaziso emakondo atimire apa ndopera naudzetsa nhasi tosangana muchikamu chinotera. Ndinoda kubvunza kunaishe wangu Bvudza Chinzwe. Ndinoda kubvunza kunaishe wangu Bvudza Chinzwe. Ijoba mukandi